azvotori nane vaende vambobva panapa vaende kubasa. Saka kana muchazoona ndiripo navo inhau yekuti solution yatiri kumbofunga kuti pamwe ingabatsira pari pamusha ndeyekutoti babaruva vamboinda kundoshanda, asi handingamboapi munhu mushemarieni nekuti munonochema naye. Bheta ini ndicheme naye muchimuona paindaneti kuti yes munhu watishungurudza uyu. Handiti ndizvo here? Ndizvo here sekuru? Womboendawo kundoita zvemadhaka uyu nekutoti watova spoiled panapa. Hatingadi maspoiled pepa kaisu, hatidi izvozvo. Chitupa mutoti makorokoto makatora chipa mabhethi next week mutore semabhethi vanemi mukati mauya kubasa. Inini motomboya kubasa kwetu kwatiri kumashemari yenzuku. Torai mwana emeruva apo wakanyorova yakabaikana. Saka ndozvandiri kumbofunga kuti nditi kataenda ikoko kumapurojekti pauri ndo pandendiri patinovata ndo paunovata nokuti vata nevakomana ava nanapesu zvakanaka ka zvauriwo ugoda kutiza ndapangoda kutiza era ugotiza kuti havati ndinde kubasa saka regai nditiza manje ukatiza chete niti patinongokubata utongozva kuti wokuti ungondovharikwa nokuti solution yatotori nayo ndeyekuti uende kubasa. Uchisvetuka urikosva kuda ungadzikama mugoti wourikuoma mvura we ndiwo chauwedzera iwe baiginya. Inini baiginya because iwe uchafanira kupuwa zvinhu ofanira kuzvishandira wazviwa. Uchapa fenza uchabvisa matanda awo nekushanda kwako pagoiswa fenzi iwe uchapashandira uchashandira grosari repano pamba iwe ndati kuti uchashandira zvekutoti pabhistiri pafenzi panapa nekushandira grosari rodliwa pano pamusha nekudii futi nekutenga izvo mbudzi izvo. Saka uchatenga ngana panoshanda akandoshanda dzoda dzimbotowanda. Unotanga wadzosa gotoro redu gotoro tutorida pano zvagara dadero wadzosa gotoro uchadzosa futi mbudzi zveyameruva iwe musekura avareplace mbudzi yemunhu ndiwe yombara nzvongo. Saka izvizvi zvindati chirega ndite sei vaise mugomo muviri yemabagwe mumota umu ndondosiya ndavagaisira babari vavanodzoka ndimotodzoka makajima ndo pane chimendi yenyu gomo muviri. Saka izvozvi toenda kumashops nekuti handingambofari moyo wangu ndoda kuziva kuti mbudzi wakatengeserwa nemari iyo ndechii chakaitika transaction. Saka ndoda kutoona munhu wakatengesera mbudzi. Tenda zvikuru vangu niye dzaitika panapa haya hatina kipo dzakanaka muna wakanganisa chose wakungoda kupedza zvifuwo wasingotengesa. Saka zvamaita izvi ndatenda nazvo zvikuru taende pabasa. Handinotenda zvikuru nekutoti iwewe babaru vakada kutengesa kumberi unofanira kutengesa zvako asi dzedu mbiri dzingadzidzoke. Wadzosa mbudzi dzedu mbiri wochizotenga dzako dzauchatengesa. Idzi dzekumashemarienzi hadzitengeswi idzi ngadziwande dziri pane ndo dzauchashandira nambotodi kureva nhema indanomangala kwaunoda mbudzi dzo dzaunodzishandira. Hatingaiti hunhu hwokudaro kaisusu toita madhongi woita muryi hazvigoni. Ine mhere mbuya aindagwadziwa ini yapana mbuya zvinogwadza zvinogwadza zvokuti kana mukatengerwa zvifuwo kuti tichengeteke zviwandevo tiitevo vavanhu iyo tatisina zvachose zvongopindwa mukutengesa kuti tisare tichingotambura. Neni zvinotigwadza. Zvokugwadzai? Zvinotigwadza. Kusara tisina kana mbudzi kana imwe. Iyo zvinozasara mbiri zedu nasekuru nemusi dzaingopedzisa. Maingozomupa futi? Kumpa idzi dzadzisingabhebhi pano. Nekuda kwei? Zvazvisingaiti. Kunishi? Idzi mbiri dzasara ndaiti nyamuke kuofisi ngaindi kumusungisa idzi dzadzisingayindi. Dzenyamudi asi dzavo dzoita? Ndedzavo. Saka nyama iri papi izvozvi? Iri pai nyama muhozi mavo? Musaka muri kubikira nyama muhozi menyere? Muhozi mano babaru vana mairu
Saka muri iri kuitwa sei because nyama iri fresh hamuna fridge keni. Haisati yaora nyama iyi. Mukuchikweya vane honye. Yane honye nyama yacho. Mobesa moto zvapa baba ruva. Mabesa moto semunhu wakangwara kuita madhiriso o. Mogadzira ikira choto chenyipfuwa munaro. Movedzenga nyama mosasika. Yakanovedzengeyo. Saka muri kuregera kusasika. Ndasvika zvemusati masasika. Iye ndizvo ndindoita. Ko iyo kuzoita honye sei nyama iri kuita honye sei. Asi muri kunyimwa kani nyama mbuya. Ndini ndoita inoshashikwa nani kuzvikwangu. Ko imi muri kuidya here nyama. Ndozvakana vabika. Kana vabika. Mukapuwa modla muregere zvenyu. Ko imhosva yenyu. Imhosva yaJehovha. Saka namosa rugare. Saka sei wakaisa nyama mubedroom muri kuvatikeni. Akaisa ndiani? Yaimbotsigara umba kwamaya. Ndokuzodi? Taura chokwadi baba ndo angazoti kwaiyono wogara mumo. Sei musini mumombika. Kadano ndiani? Madekwa makati nyama itari mukicheni. Ise mbaketi inde mumba. Usoda undipinde zvinokati uruzvita zvako. Asi pane imwe yamaimbonditi kazhinji memnyongore kwazvinga zvimbonangira. Noti kwaya vabiki. Ichipinda zvimwe. Noti wakangwara nezvinoite zvekuti uda kuti usindire mhosva. Ichipinda mambo. Handitongi zvinhu zvekunyumisa zvenyama. Nyangwe kwesipo yodziya dzokondesa ndaihwa zvokukandibva. Ndiani aikukandirai? Yava. Baba ruva kamairuva? Baba ruva vakuchikwa motaurire nezvesepa. Hanzi hamufani kuikumbira? Sipo maipiwa. Asi vambira neraini ungotobvunza vanhu kuti kwai vanoninyima sipo. Vakaudzani. Vanani vana mai uyu vana maikero. Makaenda kwamaikero mbuya? Nichikambera kudai ndingamboenda kwamaikero ini. Munamboenda kwana maikero pavakambobika zvidoro zvavo papa. Wamaenda kundari? Vakambobika zvimwe zvatakushandira mumwe zvatakamboshandira. Ndobva madano mbuya vanzi ngavauye. Vakamboikwaya ava vanhu vangu ndovaziva ava kwai vanohuya musi waro. Ndobva vainda vakandotaura padoro kuti ndonyumwa sipo. Ndakati watorovhunziwa padoro. Ndakati watorovhunziwa naivo. Asi ndanga wandovhunziwa. Wakavhunziwa naniwe? Naivo. Ani? Vana mai nankire. Mai ani? Vana maikero.